Kawai nyaya yakambopinda mukati mashure iri nyaya yamhan'arana naSimon Chisuri. Simon Chisuri vanova vatezvara vaDavid Chiroza. Vakauya netsamba yakanga yakanyorwa naDavid Chiroza ichiramba mwana Mota, ichiti Mota Chiroza haasi mwana wangu. Imi atezvara endai munotsvaga kuna baba vemwana. Asi amai vaMota vakashaya. Nyaya ikaperera pakunzi vaende kuDNA test. Saka DNA test yakaita, maresults akabuda. Ndonhau yandadzoka nayo mundani. Asi vaChiroza havana kuuya. Zvavakagona kuita vakatitumira ekopi yemaresults vachiti maresults auti mazima. Saka vakaramba kuuya kudai. Zvakanaka. VaChisuri ndinoyeuka musvondo wadarika paseri makauya muno mudare muchitasira kuti nyaya iyi tikurukure nezvayo tiipedze, asi takakundikana kuenderera mberi. Imi makazenge mabuda ndobva ndati handikwanise kukurukura nemwana wamamasiya, nokuti ndaida imimi varidzi venyaya uyezve ndaida vaChiroza kuti vange varipo sezvo varivo mamakamhanarira. Asi vaChiroza havasi kuuya kudare sekukurumbirwa kwavari kuita. Maresults eDNA akauya, ivo vakatumira ava vakatumira kudare, asi isusu akauya kuno kundiwaya haana kuvhurwa. Handichakupai kuti muvhure muverengera dare kuti zvii zvirimo, tochizonzwa kuti zvii zvakabuda. Pamusoro changamire pamusoro edare nemakurukota ese ari muno. Ndo maresults akauya mwana Mota Chiroza. Ari kutaurayo pazasi kuti 99.99% positive kuti alleged father David Tirivangani Chiroza ndiye baba vomwana. Zvakanaka. Nguva yemaresults eDNA yatakakumbira kuti tiwane kupedza nyaya yamakauya nayo kudare setsamba yamakanga manyora kuna vaChiroza muchiti vakuramba mwana vachiti mwana haasi wangu. Tikati ngatibatsirwe nevane unyanzvi hwacho vatiitire tsvagurudzo dzekuti ichokwadi here kuti mwana haasi wavo kana kuti ndewavo. Zvino tsvagurudzo yatakakunda kuita iri kuburitsa iyo kuti vaChiroza ndivo muridzi wemwana. Mota ndiwe maresults waona here. Maresults edu panapa ari kuti child Mota Chiroza, alleged father David Tirivangani Chiroza. The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. Based on the testing results obtained from analysis of the DNA listed, the probability of paternity is 99.999%. The probability of paternity is calculated by comparing the untested and unrelated random chitsvadzadzimwe. Asi maresults akuona baba vako ndiwaya. Ari kutaura ivo kuti vaChiroza ndivo baba vako, nyange zvazvo ivo vaine mamwe mashoko avanga vachitaura.
Muroyo ndowanda kumbira kuti uyozomirira sabhuku chirodza muno. Maresults ndiwaya ari official atakukwanisa kuanaunsa nekukurukura nezvavo pari nhasi. Avo ivo havanga vainawo vakatsvaga nzira dzekuawana dare harimo mazviri. Ende dare rino ndorati kutarisira kuti ndorakuanaunsa maresults echokwadi. Ende dare ndorakuchitaura zvakafanira kutevedzerwa. Tirege kudya hedu nguva. Vachirodza vakutarisirwa kugamuchira Malta semwana wavo, vachimupa zvese zvinokodzerwa kubva kuna baba vachipa kumwana wavo. Fungidziro yavo yavaive nayo yekuti Malta haasi mwana wavo yabuda pachena kuti pfungwa dzavo chete, asi mwana ndewavo. Handizozivi kwamuri vana Tezvari nekuti mukuwasha ndewenyu. Akauya kwamuri achinyora tsamba yake, imimi ndima akazosimudza musoro kuti muvhumbamire muzukuru, kuti muzukuru aregere kuraswa nababa vake. Handizivi kuti imimi munenge maakuti kudii nemukuwasha wenyu. Pamusoro edare, pamusoro echangamire, pamusoro esabhuku mutungamiriri waChirodza, inini saTezvari zvakandibata zvikuru kuti mukatarisa muzukuru anga akutoita marangwanda chaiko nepfungwa, kunetseka nepfungwa, kuti dai dare rineri risina kunge ragara mugariro warakaita kuburikidza nemuchangamire nemakurukota, mwana wandofunga aingotetereka nenyika kana kuwana zvaaizomuwana mupfungwa dzake semunhu ane mhuri, ane vana, ana adzimai vanovatarisira. Influence, munoziva shoko rinobuda nababa iguru nguva dzose, rinokurumidza kumhanyira kuteererwa munharaunda nemuukama. Nyange vake vakoma chaivo vanga vakutomudhauta, vakutomusasamura kunze, vakumuona sebonga, I'm sorry to say, mumusha. Zvino ndichitsika mazwi amataura Changamire kuti panoda kuti paitwe rikosi yekuti mwana agamuchirwe pakare mumusha, agowanawo kodzero yake yakaenzana nevamwe vana. Ndo chinhu chikuru kuru kunesu vabereki madzitezvara ake. Mazwi akasimudza makuru chaiwo kutendeka kuuraya munhu aenda muguva akave nani nokuti anenge apedza aiona anofamba. Isusuwo semadzitezvara ake tachida kuti ambotirwadziswei mukuwasha wedu, kuitira kuti zvinhu zvakadaro zvirege kuramba zvichiitika mumusha, tirege kuramba chinzwa nhau dzakadaro, ambonzwa kakurwadza. Ndozvatanchikumbirawo Changamire. Inini apa ndine zvinhu zviviri zvandiri kufunga panhau iyi. Chinhu chekutanga, vachirodza vanofanira kuripa vana Tezvara vavo nekuda kwemuromo wavo uye tsamba yavakanyora. Chechipiri, achirodza vanofanira kuita musangano pamwe chete nana Tezvara nemhuri yavo, tichikurukura nhau iyi uye vachitaura ivo pane pfungwa dzavo maringe nemwana Malta, maresults avepo. Vana Tezvara voziva kuti mushure metsamba yavakanyorerwa, maresults abuda achitaura kuti vachirodza ndivo baba vemwana, mwana ave kuzogara sei mumusha. Vana Tezvara vobva vasimuka vachiziva kuti vasiya muzukuru agere pakanaka. Saka ndikumbira dare muchanyora tsamba kuna vachirodza muchikonfirma maresults iwaya, muchitaura kuti vachirodza vari kukumbirwa kuti vadeedzere musangano, vadeedze mhuri yavo, vadeedze ana Tezvara, vagogara pasi nevamwe vemhuri yavo, vabuditse pachena chokwadi chekuti Malta mwana wavo sekutaurwa kwazvakaitwa nemaresults eDNA, uye vachibva vazvidura vamwe vana vachinzwa kuti magariro aMalta mukati memhuri achange akamira sei, kuitira kuti Malta asave mumwana anoramba achishungurudzika mupfungwa, achifungidzira kuti ibonga sekurehwa kwaitwa naTezvara, kuti haasi mwana wemumusha umu. Kuna naTezvara vachirodza vanoripa mombe mbiri seshamhu yabva kuna mambo, kuti semukuwasha vanofanira kuziva nzira dzekutevera kana vachinge vaona nyaya dzakadai, kwete kuti semunhu mukuru vanotanga kungomwachuka, voda kuparadza mhuri, voda kuurayisa mwana kuti mwana araswe
kuita semwana asiri chino mukati mevamwe. Naizvozvo vachirodza munonyora ipapo, vachirodza vanotarisirwa kuripa mombe kuna vana atezvara mukati memwedzi. I think vapei date rinopinda muna December. Musangano wavari kugara uyu, kana muchikwanisa kugara mukati mesvondo ratiri kubata iri, zvingafadze. Asi tikangaita tadza ngatizogarai pasi musangano uyu muna December. Saka mombe iyoyo ngai tachikumbira kuti muvamanikidze kuti vazviite nekukurumidza. vachirodza ngavakokere musangano vagare pasi musangano nemhuri yavo musi wa18. Nawe kana vakanga vakundikana pakuzoripa patingavape mazuva anopinda muna December. Asi tariso inenge iri kuti musi wa18 iwoyo ngavabva varipa zvavatemerwa nedare kuti varipe kuna natezvara vavo. Tofunga ndizvozvo. Mota une chekutaura here? Chekutaura ndechekungotenda nekundibatsira. Zvakanaka. Kana paine dambudziko raunenge wasangana naro, dare ramambo riripo pakukuvhumbamira, dare ramambo riripo pakukubatsira. Zivisa mambo matambudziko aurikusangana nawo ari maringe nenhau iyoyi yekuti baba vanoda kukuramba kuti hausi mwana wavo. Tiripo pakukubatsira. Like zvinezvi pane nzvimbo yanga wandipa pamashops ekuti ndivake. Saka vakachera gomba kuti hatapaisati toilets. Ndakatenga zvina 6,000. Zvitina zvese ndipavatora futi. Vakuvakisa futi pase mugomba riri. Zvakanaka, sununguka kuuya nenyaya iyoyo, asi vachirodza ngavagare pasi musangano wandataura. Pano pashogronda pambotinetse vedare unovatora uende wovaratidza, vachirodza tovadedza kudare tovatsura. Asi chikuru ndechekuti musangano uyu vanatezvara kana taugara pasi, tsiurai mukwasha wenyu. Ngavagone kugara zvakanaka nevana, vachirodza munhu mukuru. Zvimwe zvacho tinotarisira kuti ngavave vachilidha by example. Nekuti kana vachiratidza zvinhu zvakadai, vamwe vana baba vakatenderedza vachiona, tiri kuparidzira shoko rakaipa, tiri kushoresa tsika dzedu, tiri kushoresa chivanhu chedu. Ndivo vacho vanhu vakuru vatinotarisira kuti vange vari mberi vachitodzidzisa nekugamuchidza tsika. Saka vatsurei zvakanyanya panyaya iyoyo. Zvakanaka, ndinotenda. Nepamusoro nemari dzatanga tichifambisa kuya kunonditenga uchiweshe mvudza vakoma and so forth. Dzakamira sei mari dzakusvika $200. Vamwe vari kumutora Shango vakoma vakuru, vamwe vari kuchiweshe. Tongoita up and down. Vanozouya here kudare? Pamunouya kudare panofanira kuya vana mai vake vanofanira kuvepo, imi mana tezvara munofanira kunge muripo. Handiti pana mai vakasiyiwa kuti musara pavanaka, vanofanira kunge varipo. Vanhu vese havachada kuti vafambe kuye. Handizivi kuti pa200 apa iri kukavha makosti iwayo here kana kuti panogona kuzova nemamwe makosti. Panozogona kuva nemamwe kana vakwanisa kuti vamwe mafambiro ari kuita. I think kuzadzisai zvakare kuti vachirodza vari kutarisirwa kudzosera vanatezvara mari yavo yavakashandisa vachifambira nhau iyi, uye kubhadhara mari dzevanhu vachafamba pavachagara pasi musangano wanda vakumbira kuti vagare pasi musi wa18. Ndine chikumbiro sekuziva kwako vachirodza, ndakachikumbiro kuti dai zvaikwanisika kuti panoitwa dare munge muri asi kurongwa nenhaka ndochekutanga. Chechitatu kuti pamendeneke peacing between iwona naatezvara vavo, vasazowedzera kupaga mhosva futi kana musipo asi kurwa kuti vaziva panochinjanwa futi mamwe mashoko papi ibaba vanogona futi kurukurai navo dheti ndavako. Kana vakasununguka kuti ndinge ndiripo, inini ndogona kuwanikwa musi wa19, musi wa18 ndendine dare futi. Musi wa19 ndogona kuwanikwa, asi 18 handiwaniki. chikumbiro chakabhena nase ndizvozvo tongoti indiri munyoro vamwe havazoshandisa maererano nemagariro edu semhuri.
tinenge tichikurudzira kuti nyaya yakadai ngaitwe murunyararo. Damage is already been done. Tikauya takutoiwedzera hapana munhu watiri kuremedza nekuramba munhu watenge tichipa mutoro mukomana. Nokuti tikaita bongozozo yeukai kuti chinangwa chezvese zvatiri kuita izvi kununura mwana wose. Zvino tikadzingara taita bongozozo tamunyudza futi mumadhaka. Saka ngativei nemwoyo wekuyananisa nekudzoredzera pakakanganiswa. Iwe mota usave nemwoyo wekushoropodza baba wako kana kuva nedzimwe pfungwa. Zvakakanganisika kutaura kwatiri kuita kuti toda kugadzirisa pakakanganisika kuti zvinhu zvinake. Iwe varemekedzesa baba wako senguva dzose. Ivo kana zvichivaremera ndoga zvivaremere vega, asi iwewe ita zvako zvinotarisirwa kubva kumwanakomana uchisvita kuna baba wako. Mazvita kana kune mwana mota usangotaura navo nyararo svika process yese yaitwa usaona zvautaura navo asangana varemekedzi vamhuri yese uchita sei kusvika process yese yaita sei yaitwa yese nevakomake ngava respectes. Namwe akanzwa zvakawanda zvaitaurika tonge usina chawainzwa varemekedzi kusvika process yese yaita sei yapera mugara zvakanaka. Totona changamiro chokutenda zvakanaka kurokota tinokutenda.